inini gogo. Veduwe. Wo ndogwadama. Okay. Amene nyusi takupa blessing. Chidi Baba namate. ndinokuongai nenguva dzino dzamasikati ano. Amen. Muri kuvachengeta vana ava vachifamba usiku namasikati, muchivapa kuhope kwavo kuvarotsa kuti indai kuna mbuya ava, ndiri mumavoko avo kusvikira nanhasi, ndiri mumavoko avo, vachengetei kusvikira rini narini. Mwari makanaka. Amen. Vanofamba nemovha dzomoto, ngoro dzomoto, muchivatungamira pose nepavanovata nepavanomuka nekwavanofambira. Ini kuti ndipinde musabhabha isimba renyu Jesu, hakusi kuda kwenyu, imi ndimi munovasimbisa. Mwari muri kumusoro, ndinokuvongai usiku namasikati. Handigonizve kugara ndisingafungi. Zuva roga roga ramakasika ndinongofunga nezvazvo zvaJehovha, kuti shuwa Mwari muriko. Ndasingazi kuti Mwari uri pano pasini uri unodonha. Ini ndakazozviona namaziso angu kuti Jehovha ndimurege zvekumunamatira. Nezuva romuchandidana vachange varipo, ndivo vachange vachindiradzika Amen. nomuzita ravo, nokuti ivo vakati chiuya uno kungirozi. Ndinotova kudenga izvezvi, handisati ndichiri pano pasi. Mwari makanaka. Amen. Handisati ndichiri pano pasi. Ndinoti ndapedza. Ah, ndakana nasi Amen. yakabuda. Amen. Izvi zvichinguwo izvi. Hufu. Ava vanhu vamwe vatete vangu, hazvanzi yababa vangu zvakare, vanonzi vatete mai Olive. Vakati pamugomo, ndobva ndati gandiugaise nekuti handizi kune chigaro. Matoshuma izvezvi tozvipedzisa, zvazvasara shoma shoma. Madekwana iwano tichiti tindo uchatouya. Ozoenda kuchigayo. Woenda kuchigayo. Saka ndakanyumwa zve. Andima. Idzi dzimwe hanyanisi dzoda kutoekera, dzakutoekera Maita kune basa. ziya. Maite basa. Ndoda kungoenda pamhepo, handiti? Pamhepo. Padzi kudini? Ona. Padzi kudini? Timbopukuta. Wozita rayo. Verisa. Verisa, ndiwo here mo? Saka maonion I think anoda kubudiswa kuti arohwe nemhepo. Ndakatora mashoma, ndaida ndakapuwa akawanda, ndakati regai kundipa akawandisa nekuti vakanga vane makastoma avo vanga atengawo, saka ndakangotora iwayawo nemashalotsi aya ndakadzera. Moita muchiunza kunoku, ikoko hakuna hako basa stereki. Ehe. Saka apa tati apa, handiti? Handei mukati muno. Oh. Zvimwe ndokunga zviri muzasi umo, vaekera. Hanhasi ndokunetsai, isai ipapo, toita apa muzasi zasi chaimo chaimo. Basi. Saka kune kuri kutobvisa zvinhu kwako. Muzasi mapera masiti. Ya, muno mapera. Saka umu kutobvisa machira aya, kwakuzvisundira uku, toenda muzasi. Ndandatosiya chimwe chinhu chenyu pano, gogo. Ah, zvakatowanda zvana ndatokangana pano. Right, isati toenda kuchikafu. Iyi handinenge ndofunga kuikira chinofunga nekubva idzi zvose izvi, ndofunga kuda mas irimwe keteni iri remba. Iri ibed spread. Ichi bed spread Rapamubhedha. Taakuinda munext stage, ngatimboona. Ngatingotanga kuisa izvi. Zvinhu zvazvavo izvi. Gogo, uyai tione, tichechitambidzana muchiisa. Handei, maworkers, mabhiridha. Uyai. Mabhiridha vangu vedu we. Oh, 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 oh. Mangwana svitugadzike. Kanga furai neroiko. Nereko kukanga kufuraya. Mabhiribhiri achiwachawo. Iwe, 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 iwe. Vana kasendo, iwe iwe, chikoro Uyu. Tikati mbuya havafaniri kubudisa hozi yavo. Gwangu gwangu. Handei kushangu. Kune vaiti dzimwe dzachona hadzina kunyatsa ku dzinoda kutombotanga dzanosoneswa shangu idzi. Vafunga dzosvika kumatu sungu shangu chiisai nechepasi apa. Dzozomboonekwa kuti tinopiranisa imwe neipi. Kuchechi. Nemashuta sebhora. Dzimwe yacho dzoda kusoneswa. Atozokisonesa. Farirei. Baba mushoko. Azendo! Oh, makutoshara. Makutoshara. Ah, tete wakati dziya dzechando dzakadai kuti ko. Chimukira kumupisi. Eh. Tisa yapo. Tisa yapo. Eh, Kabi. Dzimwewo dzakasvuka asi wakangoti kana uchingodzidawo zvakangonaka. Hapana chisingashandi apa. Hamugoni mheterwa here vakomana? Eh, munoigona? Farirai. Mheterwa. Toinda apa. Handizivi kuti kuno munorima nyimo here. Idzi dzakabva kuna mai Sharon, mai vangu. Ah. Ah. Bhinzi dzimwe dzakabva kunonzi vatete Mashavike. Eya. Izvi inyemba ichi. Saka vatete mai Mashavike kana kuti vatete mai Alice vanogara kumusha kuri ikoko. Ndaikolekta ndifamba nyemba ngokuti tipopota bika mutakura. Mutakura. Asi nyimo ndinotochengeta mbeu. Mowa mochengeta mbeu. Eya, nyimo. Bhinzi dzose idzi futi dzakazogwajuka dzabva kuna mai Sharon vanorima bhinzi. Aiwa, muriwo wanaka. Saka muone mhuri yangu yose yakasapoti. Eh? Eh. Vakomana imbesai nhumbi nechekutibatsira nekuuchira. Eh. Chiitirai sai kudai. Meduwe. Kwidza bhurugwa. Izvi kazi. Chiuya Mwari ikuti. wakanaka. He? Mwari wakanaka. Ko ndinobvira here ndotombozvidhonza vo. Eh, Saka kasendo ndeupi zviya? Kasi. Kasendo ndoda kuti chii neshangu nehembe dzawabigirwa. Unowa kuti kudii? Unofara. Wafarisisa. So titenda kuti maita basa. Nechii? Ah. Nezvokudya vana rice neti. Godesa. Chimboti sheka sheka sheka. Abraham unoda kuti chii? Taura. Ufara. Unofarira nei? Unofarira nei? Alright. Eh, gogo mashoko ekupedzisira emuvhidhiyo ino chete chete akawanda ka Eya. uchimonitisa kubika bika zvakawanda wanda chimbotiudzai eh, mashoko amuda kutaura pamusoro pezvakangoya nazvo nhasi uye neprojekti iri kuinda mberi Ini ndinotohwa kutofara. Nyange ndakagara kuti tende. Ndinotoona sendakagara nemunaji iye Jesu chaiye ndiri mumaoko make. Kushayiwa nerokutaura kuti ndotaureiko. NdiMwari here unoita zvinhu zvakadai pasi rose. Kundiziva ini. Saka ini ndaishandira Jehovha wangu ini. Ini ndinohwa namanyawi. Ndichitohwa imi ndichikuonai ndoti ingirozi. NdiJesu. azingirozi jesu mofana mboninamatira mna ndigwadame imboninamatira muzukuru wenyu uri kufamba siku nasikati Maiwe, uchipasa maiwe. ndakasvika usiku ngakuno inini namatira inini gogo Veduwe. wo ndogwadama Okay. Amene nisu takupova blessing. Chidi Baba namatira. ndinokuongai nenguva dzino dzamasikati ano. Muri kuvachengeta vana ava vachifamba usiku namasikati. Muchivapa kuhope kwavo kuvarotsa kuti indai kuna mbuya ava. Ndiri mumavoko avo kusvikira nanhasi ndiri mumavoko avo. Vachengetei kusvikira rini narini. Mwari makanaka. Vanofamba nemovha dzemoto, ngoro dzemoto, muchivatungamira pose nepavanovata, nepavanomuka, nekwavanofambira ini kuti ndipinde musabhabha. Isimba renyu Jesu, hakusi kuda kwenyu, imi ndimi munovasimbisa. Mwari muri kumusoro, ndinokuongai usiku namasikati. Handigonizve kugara ndisingafungi zuva roga roga ramakasika, ndinongofunga nezvazvo zvaJehovha. Kuti shuwa Mwari muriko, ndasingazi kuti Mwari uri pano pasini unodona. Ini ndakazozviona namaziso angu kuti Jehovha ndimurege zvekumunamatira. Nezuva romuchandidana vachange varipo, ndivo vachange vachindiradzika nomuzita ravo, nokuti ivo vakati chiuya uno kungirozi. Ndinotova kudenga izvezvi, handisati ndichiri pano pasi. Mwari makanaka. Amen. Handisati ndichiri pano pasi. Ndinoti ndapedza. Ndikana neziya rabuda kuti zviri kutendera. Ziya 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 rese kuti teu teu gogo munamato ndareceive. I receive. Ita kuti I receive. I receive. I receive. I receive. Ah, zvakaoma. Alright, mashoko ekupedzisira vari ndakutoti vari chivhu kuti pano vaeke vadungu. Ya, mashoko endinawo ndeyekuti hakuna munhu unogona kuenda chinhu chakanaka kana mweya waMwari usina kugara pamusoro pake. Saka basa ratiri kuona panapa pairi dzinorangarirawo gogo vari kuno kuBuffalo Range kumaresettlements kwavasingagoni dzongwa kutozosvika chose, asi vakubva varangarira kuti regai tibatsire gogo nezvizukuru zvavo zvavakasiyirwa kuti kuda vangamboraramawo upenyu huri nane. Rambai muchidaro muchivabatsira, rambai muchivarangarira. Isusu tinavo chikuru chedu isusu sezvandakaita inini sasocial worker uri kunoku kungoona kuti vagere sei, vamuka zvakanaka here, hapana zvadii, asi vanovararamisa ndimi hama neshamwari muita basa guru rakafanana neriri. Nokutendai, rambai muchingodaro, tibatsirane nechimhuri chiri pano kuti chikwanise kurereka nokukurawo zvakanaka. Amen. Saka gogo, tichange ndichigara nemi pano pazvimazuva zvichatevera izvo. Pakanaka. Tichidya tose. Aiwa. Tichitamba tose, tichiita huni tose. Tichitofurairwavo ini nemi. Ndombokubikira iyi. Munotombofuratasela. Ah, zvakanaka. Saka ndo zvandanga ndava nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino yanhasi. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Itai tinzwe gogo. Tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Tichakubatai zvakare pachikafu chinotevera.